yapfekwa na VP Chiwenga yakonzeresa kuti vanhu vatange kuvhunduka zvakanyanya. Ndiri kuona vanhu vakawanda vakutanga kuresponda musoro yevakuru vedare, ende inini ndiri mutumwa wokuseta pesi zveshuwa hakudyiwe rinopisa, right? Uniform yapfekwa na VP Chiwenga yakonzeresa kuti vanhu vatange kuvhunduka zvakanyanya. Ndiri kuona vanhu vakawanda vakutanga kuresponda pane nyaya iyo yekupfekwa kwaitwa uniform na VP Chiwenga. Kuna vanhu vanga vari kupinda vakuona VP Chiwenga vakuvatarisa vachivaona kunge zera ravo. Ndichivataurira kuti vakomana regerai vakomana, munonyatsoziva kuti munhu wamuri kunyatsodherera uyu ndiani ere? Mugabe wakaenda because of this man. But vanhu vekuZimbabwe mune nharo. Ndada kuona vanhu vanga kufamba vachitukirira vachiita sei, ende takati okay, it's okay, itai yamuri kuita iyoyo, but toda kuona kuti ichazosvika kupi. Tine vanhu vakaita sana Temba Muliswa vekuti vatotora kamuswe kavo kaya kari pakati makumbo vakapeta zvavo kana vanenge vachinzi bhurubhuru, izvozvo vapeta tumuswe two vadzikama. Vakunyatsoona kuti vakuru vakubudikira pane zvinhu izvi. Zvoto zvine mazera panonetsana kana kutungana dzemudanga, musati nyanye kuitenga kuipindira nyaya yacho, because tomorrow you will never know what will happen next, honestly. But Temba Muliswa ane zvinhu zvaari kutaura panapa, akutovhuriswa bhaibheri. Vakomana munoenda kuchechi. VP Chiwenga haisi kids game and haisi zera renyu, ndo zvinhu zvakakosha kuti munge muchiziva. I don't know where is people like ana mavetera, handisi kuziva kuti vari kupi, ana Daniel Garwe iko zvinezvi panguva dzakaita sedzinedzi, because pari kutopisa. Tagwirei akutogadzirira kunoita yaari kunoita, ndichazokuudzai. But now Temba Muliswa ari kuti a story is told in the Bible where Jesus rose from the dead and only the relic of his clothes remained in the tomb. Historic and yet powerless, and the actual power possessor had risen. All the remained were cotton fibers and threads, as power was never resident in the pristine cuts of the clothes. Ndipo panonzi nevaparidzi look unto Jesus mosiya zvamachira. Ndo nyaya yaari kutaura panapa. Amboda kunyatsoda unikina kuda kutanga achida kuti hemba, right? In short ari kurangwedza kuti hemba dzina basa dzakapfekwa na general, but isusu tonyatsoiziva uniform yeyo general iyoyo kuti mese munoiswa pa position dzungu rese rinogona kupedzwa kanguva kadiki nekungoningirikana one command from him. Mese munoita sober and munoita steady. It's not kids game anymore. Azvichanyanya uningirikana iwo zvinezvi. Tagwirei ari kuprepare mangwana ndo 25 kune vanga vatoona musi wa 25 wacho aiteta kuti zvatotanga ane ningekini yake yaari kuita hanzi inter district meeting yanga ari kumboita. Inini ndiri kumati marali zvangu honestly, and I don't know kuti why vari so under pressure kuti vatange kumhanyisa kuita zvinhu izvozvo. Handisi kuziva kuti what is the purpose exactly, but ivo vari kuti zvoni we are all inviting to the inter district meeting to give the ZANU-PF 22 National People's Conference feedback and the introduction of new central committee and provincial members. Transport will be available chichichi kwa magara mchingota kurowa whatever. I'm not marketing their rally, but I'm only here to comment and analyze on the issue ekuti chichi change chiri kuitika. So these guys vachange vakaungana ku Rufaro Stadium, they are in panic mode. Uchanzwa mangwana umwe uda kukomenda nyaya zveningirikini izvo iyo yakati kupfekwa iyo ye general uniform iyo, but ndiri kuziva kuti one munhu achanyadziswa. Tambai izvozvo na general muchivadherera at your own risk, muchiziva kuti harisi zera renyu. Makaziva izvozvo muchabatsirikana zvakanyanya, because pamuchada kuramba muchitamba muchiita zvinhu zvokuda kusaiza kana kudherera madhara yaya, mumwe munhu achanyadziswa ende mumwe munhu achabviswa chiri kumeso nemadhara iwayaya. Handiti that's all. Rikatimbesa general futi vane mukadzi wavo. Ndozvinokonakidza so kuti mai nemwana baba neningirikini, baba namai magenerari vanenge vakarowa zvo outfit dzavo. Yekwaningirikini for your own information, yekwa mukadzi wacho, yekwa mini haisi yekuti ari kuningirikina chitori chimamawo kusaidi kwacho koko ndo makenel acho. Saka musasanyanya kuzviningirina pasi. Ndiye munanyawo atakwa zvakanyanya na Temba Muliswa achinzi Chiwenga ari kutemba mukadzi wake nokuti ndiye achiri mubaraki. Mukadzi waChiwenga anofanira kudzingwa because ndiye acharamba order from because vese vanomuona vanenge vachitoona vice president chichichichi. Nyaya tumwe tu politics so I'm even ndinoona kuti ndodherere because ndotoziva kuti amakata
zvekuti toswera uchida kudingira zvinhu zviya zvevanhu kuti vanogona kungokupedza ne one word one carrier kuti ko ari kumboita nezvechiko imi sei muri kuramba makanyarara panyaya iyoyi akangoita hasha chete unopedzwa carrier uri ikoko. Saka ndogara ndichiudza I don't know kuti ana Temba Mliswa vanenge vachifarisa pakuti sei kana kuti iri mari vanenge vapuwa handichanyoziva kuti inenge iri mari but for now hatonozoudza nedu kuti good night ndingodzoka so ndingotaura nezvazvo kuti uniform mukuiona here Temba Mliswa akuvhuriswa bhaibheri neuniform yekwajenerari iyoyi hanzi hazvo hazvinangana basa zvekuti nhingirikini ndosaka zvichinzi tarisai kuna Jesu asi musatarise nhumbi akutovhura mabhaibheri taimboziva ka vanhu vachiti hanzi munhu anovhura bhaibheri ndichamisa iko zvinezvi vakutaurawo zvimwe. These guys I think they are not serious in whatever they are doing, but without wasting much of your time, good night. Nhasi handinangana chimwe chinhu chandoda kutaura ndongoti good night makakosha. I love you so much.